All right, my chabas and the mate called Jeffrey Mafutando Gara from Ward 2. Come on, Jeffrey Mafutando, Tabra, you need to go. All right. So mutemo uyu takatarisa pane zvemutemo tisati taisa mune vanotendawo zvemweya unenge wakanaka ndokunge wagadzirisa zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe sezvabva zvekutaurwa zvemaages kuti ane 21 pamwe iye tomunzwisisa but vane ma70 vachikwira ngaukwidzwe wemutemo uyu pamwe wakasvikawo ku90 years tozoti uyo munhu anga atichemberei unenge waeright kwabva kwaita futi zvaunofanirwa kuongororwa mutemo uyu kune vanhu vari kuuraya nyika but pakagadzirwa mutemo wangu vasati vavepo vanhu vakaita sevari kusupplya madrugs nokuti vauraya vechidiki vakawandisisa vanhu ivavo kana mutemo uyu uchizoiswa ngavangewo vari kupalisti nokuti vauraya vechidiki generation yaizenge ichikwiridzira nyika kuenda pamberi vese vachawanikwa vaine madrugs ari kuuraya nyika ngavabatwewo nemutemo uyu kwoitawo vamwe vanhu vari kuuraya futi nyika zvakanyanya vanofanirwa kunge mutemo uyu ukanzi wapasiswa uripo ngavakonsidhowo vanhu vari kuita corruption inotangirawo kana pa100,000 zvichienda mberi nekuti vauraya economies vauraya vanhu vakaita se vanhu vakawanda kwoita madzimai vanofanirwa kunge varipo apa nokuti paigadzirwa mutemo uyu tasanzwa vakadzi vari kunyanya kufamba nemahonda fit vachiita maarmed robberies asi izvezvi vakadzi vaakuchitaurwa kunzi ndivo vaakushandiswawo pakuita zvinhu zvisina kururama zviri kuita kuti vanhu vaurayiwo zvinhu zvisatsitsi ndikufara tiri muno muepwedhi kwachiremba kune mukadzi akaurayiwa zvakanzi zvisatsitsi akabviswa nhengo dzataifungira dzisange dzisingichibviswa pamunhu zvinorwadza ende pakaitwa ongororo pamwe pandionekwa kuti paiva paine vakadzi varipo its unfortunate kuti mumwe anozotongwawo hake sezvataurwa kunzi pamwe anga asipo pakuti anga asina mhosva kasi vanhu ava ngavakonzipe kana mutemo uchizoiswa vanoita zvemadrugs nevari kuita vari kuuraya nyika zvakanyanyisisa vachiita corruption yekutora mari dzakawanda dzaifanwa kunge dzichibatawo munyika ngavaiswewo pakuurayiwa apa maita vanhu mutemo uyu ngauvepo waisa vanhu vakataurapa